tiri kutarisa dambudziko remakuna kuna kana mapie ekuti vanhu vane ukama vari kuita bonde asi tiri kunyanyisa ziso redu pavana vasati vabvazera 90% yenyaya dzinonzi vana vabatwa chibharo nemunhu weukama vanenge vari vana vanorama neurema mutemo wedu uripo pakuchengetedza vana kuti vasambunyikidzwe nevanhu vakuru dambudziriko riripo hombe nderekuti kumbunyikidzwa kuri kuitika mukati memhuri mekuti munhu anofanira kunge akachengetedzeka mai vanenge vachiti ndiri kuchengetedza imba yangu tete vanenge vachiti tiri kuchengetedza dzinza rekwedu ambuya vanenge vachiti tiri kuchengetedza mukwasha wangu hapana pakati pavo ari kutarisa kuti ramangwana remwana uyu rakamira sei musatya kuya muchitaura nhauidzi nekuti imimi kana musingade kuzivikanwa kuti ndimi matizivisa isusu tinozvikoshesa izvozvo hatizviburitse vana ivavo vadiki vavo vanomitiswa vanopuhwa pamuviri ivavo ndivo vangwarisa vavhurika zvavanofamba vachipfeka vanenge vakashama humondi humondi hubhinya hubhinya ngatiregedzei kutsvaga tsanangudzo dzekuti tiedze kuvanzirudza unhu hwakaipa chakaipa chakaipa handizi handizive kuti kupfeka mini ikoko kunobva kwakutora kukupinza pabonde vanhu vamwe chete vanotaura izvozvo ndo vamunonzwa vaya kuti vakabhinya mombe vakabhinya huku ko mombe ine mini here